Nduwe ine kaburi pakati apa, yakatodhizainwa ine pakavhurika, so kwese kune kwakapfekwa, asi pabhinzi apa panenge paine mutsetse wakavhurika kudai. Ndidzo nduwe dzaunofanira kupfeka idzodzo kana iri weekend, muri two nemurume wako, vana pasina. Imboendesai vana kwagogo kana kuti imbonotambai uko vana, wopfeka nduwe iyoiya, wogara zvako nemurume wako, wosumudza gumbo wakadai. Ziso rinotomhanyira chete panhu pari sensitive. Akangopaona murume akakwana chai chai, inotochaja, mototi ta nayo. Wakapfeka nduwe iyoyo, uchingokotama kotama, so pakavhurika paya panenge pakatonangana nebhinzi. The more yaunongokotama chete chete nepakavhurika paya, kana naye anozorora, chototsva. Love yevanhu chaivo chaivo vari murelationship, vanodanana chaivo chaivo, haina nguva.